kuita zvekufungidzira. Ndeve mudani. Yes, yes, minimum. Zvikuita sei? Muche muche chamwe. Saka munonzi ani mudani? Ndonzi innocent kana ri captain dzitaramo yanozikana munombai. Okay. Eh. Saka mazvana zvikufaira mazvana. Zvikufaira. Pano neapo. Pano neapo tungaita madread yemo ndangatuma phone dzingotengesa tengesa zvone bia nechi zvakawanda wanda. Handira. Iyo dhani ndambokuisa kaiyo. Kondisa mukoma. Eh. But munguza kuti chiabuda foreign kazvino. I know. Kana na Canada, America neku England. Vanhu vachakona. Saka kana mune vanhu vamuda kwazisa captain vamukwazise vari foreign. Vamunoketa. Ndakwazisa hanzvadzi yangu iri foreign. Ndo Sara. Sara ani? Sara Marire. Eh nani futi baba wangu baba Marire variko kona mai Marire vari kupi ko ku London jaiko matiku London kana kuti ku UK UK eh because makati London ka vashoma vari mu London London vari ku UK eh saka vari ku UK kuma mafese nya muna mafese Arnold eh majiringa chingani Yo Madhabhi all of a sudden wakuziya vanhu manje. That's got to be true. Because kune zvimwe zvimoko ka zvimwe zvaitibhu muka kafuti zvanga zvaigara mumbare munoka. Zvakazongokwanisa kwira ndege ka. Mimbe pa zvaikuitira I vana Priscilla. Yeah! Taurai Priscilla ndakamu Priscilla ngara munani? Yeka, ndomuziva ka. Eh kamu more say zvine power. Priscilla Priscilla. Kuti zvana captain uri bo here. Yes. You went out there gerera so. Eh mbotumirwa 20 pounds. 20 pounds. Right. Dream ghetto muno yo. Kumbare. Kumbare. Yes, yes. Eh nani futi tauraika? Eh that's ya. Yes. Judy ndope and oh that has said okay umna Daniel eh taureka njodzi yani zvia namurikeda ya nani namurikeda tuno kuzi namurikeda tuno kuketa taurai pasangu vese twada vese twazi ah tikumuziya kawe apinda kudasa Sandra Sandra muti Sandra Sandra uga namurikeda zekeda eh tukaziya ikeda gakikwa jata Eh, tukumuziva futi. Akomana nani futi. Vadi throw something mukomongo, wangu itu throw something. Wewe you are living here, ndinokuva mukuzoona. Imi munodzoka kuteni munoya kuzotiona, tofara kana tichitokuona iwe. Handizi ka. Asiri hame dziri ngadzi tionewo futi. Tudo mari, vadi batsirone mari, kana makombi ngauye. Handizi. Takuda mabhazi okuno, kuti ito zvikwe zvino. Tito. Saka mimi mukutaura kuti nechigeva chamaita mimi mamazi avanhu 3. Abakawanda taurai vamwe asina dhiri akada kumuta akapeta ivasina dhiri ndovatirikudai vobva zviketa kuti havana dhiri morese makavenga akauya kana king akauya akamboita something wamunoziva ngokuitireiwo something pindai Chinyatso akwazisa vanga madhabo. Ndokwazisa imese muri mhiri ikoko. Muri vamwe vedi mimi. Eh, kai. Kutoona tararamizwa nekuda nenyasha dzamwari. Right. Eh, ndauchinda matiro ikoko zvikuna matirai. Right on. Madhabo seka. Ndi captain. Iri bombo isa. Big up. Yes, yes. Big up. Ah, Daniel bombo kawai.